Motivation as always with Evangelist. I want to note that today our point of motivation is spirit of competition. Spirit of competition. That is what we are talking about. Should we be competing or we are supposed to be complementing each other? Yes. Spirit of competition. Don't compete here. Kana kuti toita complement each other. Toda kupanzwisisa ipapo. Right. Competition muupenyu iriko, makwikwi ariko, maybe kuma sports and everything, but ndinobata concerning my life issues mukurarama. Uchaona kuti kune mweya we competition unosvitsa vanhu kuma extreme muupenyu. Vamwe vanopedzisira vatora zvikwereti, vamwe vanopedzisira vatenga chinhu chaangasiri kuda kutenga. Because ndingatenga mota yakati ndiyari kutaurwa muno mutauni saka ndakutonotengawo mota iyoyo. Iyo mota yakanaka but chayatengerwa ingori mweya wecompetition. Uchizviona kana muwanano mwakatarisa relationship yepa next door upenyu hwevamwe obva atononge handova riri nana zvavo zviri right. Zvinongodyara mweya unopedzisira wane jealousy kana waona kuti mucompetition macho wakundwa. Jealousy robva rabereka uruvengo to an extent yekuti vanhu vanopedzisira vakukuvadzana, but zvatangira papi? Zvadyarwa nemweya wecompetition, mweya wemakwikwi, mweya wokuti nhingi kana aita indogona kutoita kumudarika. Why? Because kana aita vanhu vari kutaura nezvake, vanhu vachataura nezvangu. Munhu anopedzisira kuita zvinhu zviri unnecessary. Ukaenda kana kumusic chaiko, munhu anopedzisira ngoti kana nhingi aburitsa album ndatoburitsawo rangu kana next month. Watozinoti chinhu ichi hachina kunyatsorongwa kugarirwa pasi, hachina kunyatsoibva, but inyaya yekuti ndoda kubvisa nhingi pakutaurwa. Vanhu ngavataurawo nezvangu. So competition yakatoshata kusvika palevel iyoyo yekuti spirit iyoyo ikakubata, chese chaunoita hausi kuchiita kubva pamind yekuti unofanira kunge uchichiita, but uri kuchiita nokuti une zita remunhu raunoda kudzima, uchida kuti rako rionekwe, utaurwe nezvako. So a lot is involved paspirit iyoyo to an extent yekuti zvikatoenda palevel yekuti senyika munopedzisira makuti nyika yakati yakaita zvakati, nyika yedu toita, but chinhu chaunofanirwa kutarisa kana wapinda mucompetition, number 1 chekuti chiri necessary rekuti ndiite. Number 2, ndine capacity rekuchiita, ndinogona kusustain here zvinozodiwa. You can buy a car today inokunetsa 3 liter, wotaurwa mutauni unofamba ne3 liter, kuzoonekwa kumhanya nechigubhu radrum. Kune mota yekuti haufanira kuonekwa nechigubhu muroti. Kune mota yekuti haufanira kuonekwa pabus stop uchiti ndoda 2 varikuda kuenda. Why? Vanhu kana wakulevel iyoyo hauchaoperata semushikashika. I've seen guys, kuna vanhu vakatya kupinda mune imwe Range Rover muna Samora tichienda kuwadzana, yakatomira patotal paya. Vanhu vanzi ndofunga pane munhu wari kutsvaga because taipira ritakure vanhu. Mabari kutotsvaga vanhu. Tengi rakatsvuka zvinhu hazvinomira mushe. Chinhu chakapushwa necompetition. Saka atopa type. So vanhu vakutotya topinde mota hadzitakure, kamota idzi hadzitakure, dzinosvika pakutakura kana wakaitenga zviri zvecompetition. Why? Because wawakakompea naye ane ability, ane capacity yekuendela chinhu. Ichitamboenda kumabhawa because amubhawa unogona kusvika pedzisira wakutenga doro, kwete nekuti uri kuda doro, but nekuda kwokuti pane rimwe timu riri pasaidhi riri kungotengawo doro riri kushamisira nekudii. Ukasarongeka musho unogona kutotengera nemuridzi webhawa usingazivi kuti muridzi wari akangogara imomo. Why? Because uda ngonwisa vanhu doro. Competition yakaipa zvekuti unopedzisira wakuitira vanhu vausingafanira kunge uchiitira. Musati mamudziwa mastori kuti munhu akapinda mubhawa akati munhu wese ngaanwe doro, mangwana ubva pfuma itaura kuti akatengera bhawa rese. Ukazotarisa upenyu hwake, mararamiro nezvimwe zvinhu unozoona kuti saka rekodhi yaaitsvaga kumisa muupenyu kuti akanwisa bhawa rese, such records mulife hadzina kwadzinokusvitsa. Kuti akamonwisa bhawa rese, akavharisa program yakati, akaloka mastreets, wapedza kumaloka chii mangwana zvii zviri kuitika. Saka unoona kuti wadzima mazita evamwe wagadzira rako, but wadzigadzira muchinhu chisiri healthy, chisina kunaka for the future kana mukurarama, kuti icompetition yawapinda but wazvipinza unnecessary cost. Ndambogara kuwadzana pane pamwe pamba so pane jurawo rakanaka, but waiti ukapinda mukati kadheni kanga ari mukati. Saka ndaindiseka kuti akanyatsoinvesta kujurawo achishadza kunyatsogadzisa paanogara. Unozoona kuti maneighbors ake manje vane mazijurawo, vane mazigedhi nechi. Saka akapinda mucompetition yejurawo negedhi yasina dheni. Ukapinda mumbonyo zonoti mukuru da akatanga nemba. But inyaya yekuti competition inokusvitsa malevels iwayo. Competition inoita kuti uve nemweya wekudongorera zvinhu zvavamwe kuti it's good kutarisa kuti vamwe vari kuitei, it's good to get inspired, it's good to learn, kudzidza kubva kune vamwe, but know your capacity and the reasons why to do it. Nokuti ukasaziva mareasons yazviri kuitirwa
unopinda mucompetition yaunozopedzisira wokundwa futi, because mucompetition mune problem one, munoita anogona neasingagone, munoita akundwa nemunhu akundwa. Saka ukangopinda mucompetition, make sure kuti pane kuremekedzwa kana kudzikisirwa. Why? Because pane anokundwa kana pane competition. But when you are doing things at your own level, at your own capacity, learning from others, uchiona kuti vari kuitawo sei muupenyu, but woziva your capacity kuti for the meantime handingafambe neBenz, handingafambe nezimotikari, ini ndiri rocha. But unongochita patinonosangana netimu rangu patiri kuenda out, baba ndingakasvika kapaka range yake, ndingakasvika kapaka yake. Ndakazonzwa vamwe vakujoka makufezo kanzi ko ungadrive dining here, ungaovertake here nedining, toitawo mota zviri uendewo kune timu rako. But majokes, real life accommodation iri greater than motikari. Kana usina that capacity, chekutotanga first priority pako pekugara pakanaka. But ukabatwa nemweya wecompetition, unochena wozikana anopfeka hembe yemari yakati, osakune dzimwe hembe dzakapfeka vanonzwa kuti ndeyemari yakati, ndeyemari yakati, aita zvakati. Haina kutengerwa kungopfeka, yakatengerwa kuti ndigadzire a name musociety. I've seen ana Mark Zuckerberg wanobuda apa, Steve Jobs ndambona imwe picture yake, so angopfeka chisweta nejini. Mana ndimari dzesidzo dzidzi. Kune vanhu vakaunderstand life kusvika palevel yekuti dzimwe competition dzatinoita isusu hadzisi necessary, hadzisi kanaka. Isusu wacho tiri kuposta paFacebook, ndisi takutochena kudarika muridzi wacho wefacebook Zuckerberg. Tirikuti anotovhunduka timu indava kudaro. So but mweya uri matiri. Why? Because in society matinogara dzimwe nguva tinojajana kuti akapfeka suti yemari, akapfeka hembe yemari, anodriva mota yakaita sei. But is it necessary? Ozoona kuti dzimwe nguva tangopinzana mumacompetition asina award yaunowana, asina chimwe chaunozonzi akakunda ningi, ndiye akarira, ndiye akaita chakati. But kurira kwese nezvakaitika chicha akachibva mulife, hapana. Mweya wecompetition wasvitsa pakuti vanhu vapedzisire vadivorsa. Why? Amai vakatarisa imwe relationship iri vanenge zvidoone zviri kuitwa amai veipapo, otarisa mumba make, anozoona kuti panapa nendakarasika. Yeti uri kutodiwa zviri genuine ka, iri kutambikawo pane vamwe wokuti mumwe murume akachita madhamu wake, ndokubva pasori, ndokubva atengera madhamu mota, vepanext hapana mota yakatengwa. Vakunetsana ona vamwe vedu vanodanana, ona iwe una kurongeka, ona vamwe vari sumukoda zvanzi gara pasi isori. Kana uchida nditambe akatamba ndikutengera, ndomakashedzana kuti sofatirirai atidara nezvakadaro. Why? Tapinda mukombeti yatiri kuziva kuti zvatangira papi. Zvimwe zvinhu zvatiri kuyemura masoro ari kuitirwa vanhu vanofunga kuti munhu ari kudiwa, hasi kutombodiwa. Tsaro vari kugara vachingobhaiza vachingoporonga, saka vakachivhara nekamota. Saka iwewo manje ndikuda kwakuti atasara vamwe vadai, atasara vamwe vadai. Nevamwe vanhu vanogona kuuya kwauri vari dangerous vekuti vanokuudza kuti patisana ita zvakati zvakati zvakati, pati mutoshanda mese ende wasara. So ukasagona kubalansisa, Jesu akaimboingwa, I mean John the Baptist akaingwa nevadzidzi, zvakanzi ine murume makabhabhatidza uye ane vanhu vakawanda. John out of revelation and understanding akataura statement rekuti Mwari ngavasumudzirwe, munhu ngaadzikisirwe. Akaziva capacity yake. But dai akashanda nemazwi evanhu vauya vaiti endai munochibhoronga, endai munochidai, endai munochidai. So uchaona kuti in our times ministry wise, even kuma church, there is competition. Competition in crowds, competition a lot of things. Vanopedzera pakumanipulate kwazvinhu, because competition kuti uisustain pamwe pacho haudi zvinhu zviri straight. Unopedzera wakudza vemedia kuti tore vanhu pakona apa mozodai titenge takazara. Unozoti waenda ikoko cheche waona paFacebook hakuna vanhu. But kana chibuda pamapictures vakomana vane competition svika palevel baba vanogadzira zvinhu sei vachiita zvinhu izvo. Kana matestimony anogona kubikwa kuti uko kwakaitika zvakati kuno kukwamuka munhu akafa, uko kwaitika zvakati kuno kutafamba pamvura. Zvimwe zvati zvekuti hazvibuild the society, hazvina zvazvinobuild the body of Christ. But inyaya yekuti kana tapa competition tinokanganwa kuti zviri necessary here, hazvisi here, tiri kubuild here, are we losing or gaining? Why? Unoziva here kuti ndikaita gimmicks kuchurch vanhu vashoma wabeliever chozodiscover ndechekunyepa. Pandichazoparidza zviri genuine, vanhu vaifanira kunge vachipona havachapona. We destroy more than we are supposed to build nespirit yecompetition. Famba at your own pace, know your capacity. Ini ndakadanwa semuvhangeri, ini ndakadanwa to minister kuti vanhu muroad nekupi nekupi nekupi. Mumwe anogona kuuya kwandiri kuti but makatanga kudhara vamweni, ona vane dzimba uko, ona vamweni. My line of calling ine grace dzayo nekuopareta kwandinoita kwakasiyana nevamwe. Munhu akatoya achitiudza kuti but ndikakurova kukudarika, haasi kundidarika, ari kurova marori anofanira kunge achirova. Why? Because sometimes ndiri kutogona at my capacity, but ndikava nemweya wecompetition tonoti but yaita use ama ndingangoparidza chendogara pasi ndambonongova tsono 2 or 3 kazita kasimuke.
ende shuwa ndinogona kudyara zvidhori zvangu ndikazvinhonga tsono tikakanda paFacebook nepaYouTube. But is it necessary? Come on. Is it necessary? Mbiri yo ichadyarei ichandipei. Is it necessary? So you see with competition inotisvitsa kuma extreme ekuti it's not worth it. It's not worth it. Zvakanaka ende mulife gara une this mind. Kune vanhu vanokukunda pakuita zvinhu. Kune vanhu vari more sharp pakuita chinhu than maitiro aunoita. Izvozvo zviriko tine nyasha dzakasiyana in every area. Saka ukangova nemweya wekuti handina anondikunda, hazviite kuti andikunde, unouraya munhu. Why? Because unotozokundwa chete. Akushayikwe munhu ari above you in doing things. Kana kuti iwo waita season yako yadarika, but wakaisa benchmark yekuti munyika muno hakuna munhu anofanira kuzoita a record inodarika yangu. Saka wese anoda kusimuka competition yamauri, unotuma vanhu kunofighta that person. Amen. People will not know kuti ndiwo uri kuwafighta, but unongotsvaga zviwanhu zvano kuti uyu tikangomudhisa uyu. Why? Wakaisa a benchmark. Une mweya wa competition. Hautende kuti kunogona kuraisa somebody better and greater than what I'm doing. Saka unova nemweya wekutsondora. Competition iri very toxic, iri very dangerous. Kana une that spirit yacho, kana yakakugara mauri. Chese chauda kuita, you want to be number one. But one thing I know in life, you can't be number one in every area. Amen. Kune kwaunotonzwotsa anogara ipasi wodzwawo zvinhu nevanhu. Saka nhamo yatinayo ndeyekuti mweya we number one in every area, mweya wa competition unokanganisa vanhu, unouraya vanhu, unokanganisa society. Nyika inosvika painowira pasi. Kune vanhu vatora zvikwereti, vatora maloni, kwete nekuti vada kubuild a life, but vatora maloni nekuda kwekuti ninga akaita chakati. Saka vanhu vangazondito ndichiri kufamba nemota iyi, ninga ane latest ya 2025, wotora loan utenga moto yoya. Ande pahondo dzezvikwereti nechi unozoona kuti it was not necessary. But chii chakasvitsa munhu palevel iyi, mweya wemakwikwi. Mweya wemakwikwi uriko. Ende unotsigwa nemasapota kazhinji. Munhu ngaagone kubalansisa fan base yake. People they will come to me, baba munorova munyika muno vari kungokudzvanyirira zvenyu but makaipa. I know my level, I know my capacity. Amen. But those people chavari kuda because vanondida, vanondisapota. Saka they make sure kuti vanotsundura munhu wese woelevheta inini. Wochidyara manyawi mandiri inini manje. Wochidyara manyawi kuti aiwa ndiwo wakatopenga. Kana wakurova imbodhisa ningi. Because vanofanira kukufila, vanofanira kukuziva. It's not necessary. I know my line of calling. Because my line of calling, ndiyo ine grace dzandinoopareta nadzo. John the Baptist akamboda kutsanya kugadzirisa marriage ya mambo ya Herod. Watoka mukadzi wemunhu wazode. He was right papa akanganisika. But was he the one supposed kunodila nema issues iwayo marriage counseling? No. Chake he was there as an evangelist nekubhabhatiza nekudii. So you see the danger yanga hapo man. Paakaenda area yasina grace, he lost his head, he was killed. Saka pane zvinhu zvokuti unofa homwe, unofa maareas akawanda nekuda kwemweya wecompetition. A lot of people now they are dead. Kufa chako chako. Why? Competition inokusvitsa pakuti you even take drugs kuti ndibhite ningi pamaitiro ari kuita zvinhu. Amen. Kufootball, kumasports akawanda, people are taking drugs. Why? Ndoda kuva nepace neendurance inodarika yeningi. Saka kubhita that record yako mana ndipewo ndimboedha tuma something. Zvadyarwa nei? Competition. Uyo ari kuita natural ari kukukunda. Iwo pauda kuzomukunda nemadrugs, health wise wakuwara, it won't last long. Was it necessary? Kana kuromba. Kuromba ndo wese. Vakomana varomba, pressure yekuromba iri ngobva panyaya idzodzo kuti aiwa ninga angarire mutauni tiripo. Ninga angaite zvakati tiripo. Maitiro ari kuita nemawaniro ari kuita akasiyana nemawaniro anofanira kunge uchiita. Because mukuromba umu kune mhiko dziriko dzaunozotadza kuhendla musha. Unopedza mhuri nekuda kunzi ndarira patauni. Iko kurira patauni kwacho kuchizodii mulife mako. Waenda wapiwa mhiko yekuti idyiwe nehama mariyo. Saka kurira kwacho kuri papi. I would rather have zvishoma zvandinogona kuchengeta amai vangu vana vangu than kuti ndorira patauni yeti kufamily wise hakuna ari kuwana help. Or is it necessary? But zvadyiwa nei? Mweya wemakwikwi. Competition. Panyika vanhu vanokukunda variko, vachadrive mota dzinodarika dzako variko. And hausina capacity yekuzobhita, but mweya wecompetition ukakubata unoromba. Vazhinji varomba vairarama a perfect life ingoro normal. But nekuda kwekuti kwakadyarwa mweya wemakwikwi mavari. Yo. Competition yacho haiite. And inokusvitsa pamalevels iwayo. Unosvika pakutora zvikwereti. I've seen people vari muzvikwereti today.
nekuda kwekuti chinhu chaakatora pamazuva iyayo chakamupa mbiri chikamusiya akunyadzisa musociety, chikamusiya akupisa tsitsi. Why? Mweya wemakwikwi ukabata pamunhu unomusvitsa kumaextreme, even a witchcraft. Unouraya munhu, unorobha vanhu. Why? Unononokerwa. Because competition kana yapo vamwe varira wakuresa with time. Ningatenga moto ya 2025 saka kuti nditenga uya 2025 ndine mwedzi mingani yasara mugore. Saka time creeps in kana wapa competition, and the time gives you pressure. Pressure iyo inokulida kuenda kuma extremes. Baba vanhu vanodya singadyiwe nekuda kwemakwikwi, kuma rituals kuri kuitwa zvinorova nekuda kwekuti I must be the talk of the town in every area. Ndakadiscover kuti even my giftings you can be the talk of the town today, this year or 3 years, but zvine maphase ne time frame. So muchiona kune vaimbi vakarera kudhara vaakugara pasi mukomana murefu achiimbawo. Why? Isizeni nguva yake mugara akarwadziwa kuti aiwa mfana agone tairira ndakupinda futi mustudio azvichabuda. You are racing in time and wakapiwa unyasha dzekuti in that season, that period ndopaungaone mukana wokurira unokusumuka. Saka mweya wa competition unoendesa munhu kustudio asina album, but kunonogadzirira ikoko nokuti ningari dada kuloka mastreets unotenga maviews but hazvinoti song ichanakidza zviriko, but handizoti song inozonakidza nokuti watenga maviews anenge aripo, but kunakidza kwacho unotozoona chinhu ichi chine maviews akawanda but achinakidze murefu wopinda uloka uvharisa mokokidza you end up makuita zvinhu zviri unnecessary. Mafights anoerapta from competition. Ndingaza dzHSC vaenda potorofa vana kuzadza kana kuti vaenda macompetition. Nyaya ndeyekungodeliver, nyaya ndeyekungoita zvawakadanirwa zvakaiswa mauri at your own pace uchiinspire nevamwe, because competition ka iri health ndeyekuti waona maitirwo aitwa nemunhu chinhu chake chakanaka. Health competition itai makwikwi ekuvaka nyika, makwikwi ekuvaka maproperties, makwikwi ekuvaka kana zvinhu zvakangonakira society zvinobuild a life. Competition iyoyo iri health, kuti vanhu vari kuita makwikwi kana yekuchengeta muchemberi wavo kumusha, ndatengera muchemberi chakati, ndavakira muchemberi chakati, ana mhamudzi ndatumira zvakati, mufamily ka competition ikako kari health. Why? Because kari kusumudzira zita rekwenyu, rudzi rwekwenyu, upenyu hwenyu. But kune competition yekuti andabasa nemunhu ndoloka mastreets, wozoona panogara muchemberi wake unyazoona kuti tsana hadzina kurongeka. Chakavabata mweya wa competition kwete kuti vaigona chinhu but vakapinda mumakwikwi nevanhu vanotogona, vane zvinhu zvavanotoziva but ivo nokuti havazizive, but kungoti ndoda kuendawo pamusoro pazvo. All cost munhu anosvika pakuriska kuita anything nekuti pane competition. Life kuchiva, you know kuti kuchiva kuri normal, but pane kuchiva kusiri normal. Why? Because kuti munhu apinde murelationship unochiva hautangi nekuda munhu. Love inobuildwa neunderstanding. Chinotanga isight. You see, unoona munhu, waona munhu, wofarira munhu, haumuzive wamufarira ndokuchiva. Love develops in understanding. Saka kuchiva kuadmire kuriko tine zvatoona ninga abudirira ningadai tinoadmire, but chisa a line pakati chinhu ichi ndachichiva, yes chakanaka, ndochigona here kana ndachigona chiri necessary kuti chiitwe nene ndichichiitirei. Kune munhu atenga kamota ka one door aifanira kunge akatenga rori achitamisa vanhu achitoita upenyu hwakanaka toekura purupa achiita mabusiness, but akatenga ka one door kekunopaka pane boys vachitandara. Zvikwereti zvakamusona izvezvi dai akagara pasi atenga rori agona kuita basa kana kuenda construction yataura zvinhu dai life yakatobuildika nawo, but nyaya yekuti timu rangu rinozoti kudii ana nhingi ende takatodzidza naye ende anga asingagone mufana yei baba kuchikoro nemulife zvakasiyana. Nhingi anga asingagone ndimatoko ekudhara anga asingagone maths but kucalculata nekuhasla musociety anogona kusimuka. Saka competition yatinoita pamwe pacho inotobuildwa kubva kuchikoro. Baba tiri pafast tiri boarding yakati takadzidza pakati zvihazvishande kana tauya mulife muno. Why? Kune munhu ane grace dzekuti izvo agone, but akauya kumining anenge anotorota pane gold racho. Imi muchitoenda munhu ari wired to do something, munhu ane nyasha in that area dzekuti haiti struggle much to achieve. Chausiri wired ma-struggles baba unomanipulata ma-things unotenga vanhu nekudii. Kune wekuti anongogona naturally, ende munhu iye ukadaita makwikwi naye atori genius in field make. Saka life yatiri kurarama vanhu vakanyanyodwela much mucompetition, tinourayana, tinokuwadzana, tinopedzana, tinonetsana, tinoshungurudzana.
mweya wekungogutsikanawo pane zvaunoita wakanaka tichidzidza kune vamwe which is good as well. Vanhu vamwari vanoitawo macompetition zvakanyanya zvakatonyanya zvekutoti kana zvekutenga mavhiews zvacho zvasvika nekukoko because vanhu vamwari haasi mwari vanhu panoti munhu pane nyaya dzapo zvekuti mumwe anotoya achitoudzwa nevanhu kuti ninga atone vanhu wobhuka but unhu unonyatsoona kuti uri chibaba pobikwa zvinhu baba zvaunoona osa vari close ka they know a lot than vari kure kune zvinhu zvinobikwa zvekuti vari kure vanoti hachina kubikwa kusvika gore rinetsa vanozoti chini chakomana wangu achigarira pasi why because vaida kuita race against mumwe wanzi ari kuita sei kusaido uyo akanzwa kuti kwaitika miracle yakati majournalists anotsvagwa babati same paper tamutsaona 3 in service nasi kwako kafika vanhu vane this grace yekumutsa vakafa yekutorwa kupepa tunozara vanhu vazara hapana chiri kuitika chaidiwa to bring more people kukunda kupi weuyo ane vanhuwo vakati one day so it's not necessary but in every sector of life competition is there church haibviswe papa zviri Serial on WhatsApp is saying that unogona uchiti hausi mucompetition asi iwe uchitorimo asi uchiramba chokwadi. That's true as well. Unenge utorimo uchitokwikwidzana nevanhu but inyaya kuti uri kukundwa vanoti uri kure kure waunyarira kuti hai tinongotry small but mweya wecompetition mautonzwa kuti akomana ndofana ngoriwa usikuwa wakomana vanhu vafana mbondinzwa wambotaurawo nezvangu. Competition is real patoda mweya wamwari kuti ukubatsire because mumunhu zvingoriwo natural kuti unoda umborira unoda umbokwikidza unoda umbozikanwawo inature yemunhu iyoyo saka zvinoda control. So munhu wamwari pane kureva kuti vanhu dzimwe nguva vari kutadza kunzwisisa kuti apa ndinofana kuita competition and yet I am supposed to be complimenting kuti ini ndibudewo ndionekerewo. Very few will balance that kuti tiri competition but ndocomplimentewo mumwe because kana watone spirit because chispirit chandiri kutaura chispirit chiri negative kune competition iri positive yekuti tiri kuita chinhu tese wandikunda ndokuhaga wagona wangu wadi kune wekuti havagane havaonane havataudzani musame field kusada kukundwa ispirit yecompetition ndikandikuedza kuupgrade life yako kuti yakazvigoona sei right kusada kukundwa kuri mumunhu wese munhu wese ada kuva shasha mufield rake but ziva izvi kune vanhu vanotokukunda ziva izvi kune vanhu vane nyasha kudarika dzako musame field iyoyo why because ukazoona vakukunda hauite godo wakuandastanda kuti aiwa ini ndinosvikawo level iyi ini ndinodhila nevanhu vanosvika pa 1000 but uyu ane capacity ye10,000 why because mwari anokutsatsa nechinhu chaakakubuilda to handle. Amen. Saka imwe nyaya ndekuti hausi built for that but ndakundirwei saka hatigone kumuti makorokoto kana ndinozofamba ndichiudza vanhu kuti hamatsotsa baba chinhu genuine chaichai chausvike kwesoko vanozomanipuleta masystem akomana kuti vasvike kwesoko but chaicho chaizvo unosvika wakundwa warwadziwa wakuenda kashoma it takes maturity kuhaga munhu akukunda. Unozoona kumasports some people vanobuda vari bitter so vamwe vanoexchange majezi vamwe vanotoshanyirana so atoona kuti it's hard kuti machechi today especially muzimbabwe prophet ningi wako kuchechi yaprofeti ningi ndokupai kana 10 years hamuzvionezvo ina handiprofite ndoti alright igeswork prophet ningi vachatora prophet ningi vazoparidza kuchechi kwavo ndokupai 10 years. Pane competition yakanyanya iri kutadzisa izvozvo imwe inobuildwa nevana munhu ari mature zvawaudzwa nevana unonzwa wotora ine understanding kuti vari kutaura nokuti vanondida here kana kuti vari kutaura chokwadi. Ini vanhu vanonzi masupporta anogona kuvahendla. Somebody came to me vanti baba munorova shoko zvekuti ana nhingi vaya havakwani yeti inini ana nhingi vanhu vandotarisira to build me and help me. Amen. They are fathers to me. Saka ndongomisa musheofu yekuti he loves me so much is a supporter saka ari kutaura akatsika paplatform yekundipleasa but achisiya the truth yandinoziva. Ukaudzwa nyaya nemunhu tanga wabvunga kuti ataura nokuti anondida here kana kuti ataura kuti ndimujoine kuvenga munhu waari kutaura kana kuti ari kungotaurawo generally. Saka problem yevanhu ndeyekuti vanoshanda nezvavanhu vasina understanding idzodzo. Ndikada kuti muvengano pane pabasa ndinongofona ndokuisa message kuwhatsapp kuti mukomana ari kuti tadzisa kudai taifanira kunge tichidai mukasaziva kuti inini ndoda kuti tivenge tese uyu munotovengana life vanhu kuna vanhu vanoitiswa ka
nokuti havagone kuanalyze nekuunderstand things on the ground. Mweya wecompetition uri dangerous, but kazhinji unogona kubuildwa nemasupporters. Ninga agone, ninga anogona, ningi chibaba, ninga akazodai, ningi chibaba. Ana ningi vacho vakasangana neinformation iyoyi kana vasina maturity yatohondo yakabuildwa kwete nekuti vakatadzirana, but masupporters vanotaura zvakawanda. Saka zvinoda vanhu vane maturity magiftings avo kuti ari kutaura so because he is my supporter. Bomwe munhu akauya achiti ninga anogona zvafanira kubhora. Ndine mafriends angu anotamba zvanotaura last week. Ndogona kuwanyepera kuti makaipa komana muri kupisa muri kudzvanyira vanhu munochita kuti mopinda. Vanonyatsoziva kuti ninge ndi anorowa position anokunda uyu but uyu anofanira kuziva kuti mufesi wangu tosaka ari kudaro. Ukazviziva izvozvo life unorarama beta. Shamwari yako inokukurudzira, shamwari yako inokuencourage, inokuinspire, inotaura zvaunoda, but pamwe pacho zvaunoda zvacho kuti itaure ndo zvauri kutsvagere panguva iyo. Ndoda munhu anogona kunditsura kana anongoti chibaba makaipa, chibaba makaipa. Why? Because ndinogona kutokundikana ndiri mukubhigwa naiye ari suppose kundiudzawo zviro. Saka toti isusu in life competition with others it's nothing but compete with yourself. Make sure target yako ndasvika apa ndaachiva ndadi. Why? Because kukunda ningi akusi kupasa. Kuchikoro ndakambokunda mwempana zvinokupa ndichifara mudhara atofunga kuti pandine mari zangu dzakanaka saka ndasuri kufara tione rima zauti ndati semu ndamukunda saka mudhara ndokubva kuti ndiani semu ndati mumwe saizvita anogona ndamukunda but ine ndaita number 30 semu aita 32 madofu ari kungowanzirana nekusekana. Why? Competition chedu hachisi necessary. Tinogadzira shasha tiri madofu. Saka tine imwe competition yatinogona kuita ka pasina munhu ari kuachieve anything in life tiri madofu ari kungokundana. At the end of the day otoona tese tiri madofu but tingokukidzana pasina basa. So life kune healthy competition yekuti muno challenge ana pakuita zvinhu zvakanaka. Ende mucompetition yacho muchitopanana matips muchibuildana muchibatsirana. So in life tsvaga competition iri healthy ne-environment iri healthy kuti uite chinhu chinoimprove life because we learn from each other. But resista namata kuti mwari ndisave nechimweya chemakwikwi chimweya chekuti chikakubata unokukidza nefield yausingaite unoti ndogona. Unopedzisira wakungoita zvese makwikwi. So life you need to have a perfect mind yekuti kune vanogona kundidarika, kune vanogona zvinhu izvi kudarika zvandinoita, inini ndine pandinogumira nenyasha dzandakapiwa. Saka ndokomplimenta vamwe vari kugona zvinhu zvavo ndosimudzirawo vamwe vandakadarika. We improve as a nation. Thank you. Those who want to get in touch with you kuti vanyatsonzwisisa zvakanenhau yecompetition, how can they get in touch? 0772 914 701. Facebook, TikTok, Evangelist Simon Paringa. God bless you. Amen.